gitara ka. Ndakuenda kuseri kwacho. Kuseri kwacho ndaona kune zviriko. There's something behind. All right. Yeah, as you can see that. Handezvetarenda. Yebo tiri sei kwapo gitari manyama atazvonoti rinorowa nhasi ndutaura nani nhasi ndutaura naLove Mumapeto pachipenga pajopa kanyi nechepapi chaipo pajopa 10 of Risitu. Alright. Tingofamba 5 kilometers tatosvika pakanyi. Saka matunzire nhasi tava nemanyama emusic iyoyi. Alright. Inonzi manake zvinorova musambo upi chibaba? Ndiyo isungura iyoyi Museve. Sei takasarudza Museve? Museve takausazana kuti kubva ndichikura kandopa music yandaifarira. Ndiyo yandaifarira paindaidai. Ndaitamba ndakaita kuturikidza masikati nepapi ndichingofarira music yeisungura. Saka ndiyo yandakazotopa ndakangotoranga kuti music ndiko kusungura ikoko ndikoko chaiko. Alright, saka maane nguva makatanga handiti? Ndakatanga kuita zvemagitari izvi zvizosimukira kunana 2017. Ndakazotanga kurekoda album 2018. Alright. Kuchikwata chakamira sei? Chikwata chiripo. Chikwata zvoda zveexpress iriti. Mutangani Bob ari pana. Hanodzani. Lead guitarist manyama. Hedi chake. Alright. Saka izvi iri gitari iri ndo rinoita zvekudii chii? Ndio rinogadzira musambo. Ndo rine shavi racho. Ndo kwazvinogadzirwa. Go hedi ukazima nje. Hedi dzemashavi. Ndo rinonza shavi rekurova magitari. Tinawo mashavi. Kuchimondibatsireko makazosangana sei namukoma Love? Matanongosanisa vanhu vane zvipo zvakangofanana. Nekuda kwemagitari ndokuita kasanganiswa. Alright. Mukati memagitari takutowedzera zvimwe. Kuwedzera zvimwe kunotaridza kuti apo muri kuona pana gitari ka. Ndakuenda kuseri kwacho. Kuseri kwacho ndaona kune zviriko. There's something behind. Alright. Yeah, as you can see that. Handezvetarenda. Saka zvoda zvemuri kuda kuti iende kupi chinangwa chenyu, vision yenyu? Vision yezvoda zvendeye kuti inofana kuenda kunoendwa chako kusvika kusingasvipi kokuti hakugumi kwetofana kuti tisvike tichingoenda. Saka zvinongoda vatsigiri mhuri yeZimbabwe, mhuri yepasi rino rose ngotsigira zvatiri kuita. Kana yatsigira zvatiri kuita tinobva takura. Zvekuti hatisi kugumira pano. Ticharamba tichienda ende music yakaita muno nhasi tichada kuwandusa titori nedzimwe music dzakawanda asi kuti nedambudziko rekuti zvinoda mari kurima mari zvinoda kurima. Saka handizivi kuti chinotangira chimwe chiri pakati ipapo asi kuna pangwa zvingosanganikwa zvifambi pamwe chete zvaingotiendesa kwatinoda kuti tiende chaiko. Nhasi chaendeka kudaidze kuti handei show zvoda zvaitori redere zvoda zveexpress yakaperera iriti everready kusei makazoti izonzi zvodazve zvakambobva papi? Zvoda zvakatangira pakuti ukangotanga chinhu chako wachitanga wobva waona kuti aichi ndatochibatana nacho wobva waona kuti paakuda chimwe chacho chinokwanisa kuti chimisiri mazimagitari ukangoita gitari 1 relid unokwanisa kuzoti pakudiwa futi negitari rebhesi. Gitari rebhesi rapakudiwa madrum apo pakudiwa kuti unyora song yaniko pakudiwa kuemba. Saka zvese zvinodazvo pachipera ichi panoda chimwe pachipera chimwe. Saka inonzi zvoda zveexpress ngokuti hatisi kumira zvinokamba zvichitongoda tichitongoenda. Saka ndimuda kusimudzira Chipinge. From Chipinge to the nation. From the province. Negitari iroro hari vanhu musiyiwa manje gitari pese rinenge riripo. heti haisati. Alright. Ko munodawo here kuzobatana nevamwe vaimbi pamakolabho munobvuma? Ndozvatiri kutoda zvacho ndozvatiri kutotsvaga muimbi wepasi usina zita senyu ndinoda kuita kolabho naye. Muimbi wakagadzira zita wataa kumberi ndoda kuita kolabho naye. Handisarudzi muimbi wesungura, muimbi wegospel, muimbi wedhanzo ndinoda chaizvo kuficha naye zvokuti ndeibva muno mundoenda koficha kana kuita mafeaturing angana 20 munoda kuzvitarisira.
ine ndinozvida ine ndakaperera. Mungasheyawo here nhamba dzenyu kuti pane vamwe vanenge vachida kukubatai vakukwanisa kutaura nemi vachisimbisana nemi nekusimudzirana? Namba ndinopa ine ndichidzidayira zvakasimba dambudziko renetwork ndo ringava ririko, asi namba dzangu dzinoti 0773 051 867 ndo pama dzimwe dzacho 0719 051 867 network ndo pama dzimwe 0781 80 7120 namba dzangu dzeshedzo paapo vanondibata pa 0773 051 867 ndobatika paapo, asi ngezvekungodaro kuti network yekuvhakacha tokura makomo ndotaka network tione kuita zvatoita ende pasocial media tokunokuva takasarira kumashure nenyaya yenetwork inoti disturb, asi kudai ndo patichapindira ipapapa tichipusha basa ipapapa pasocial media kumasaisai kuti chero musina network isisi tinogara tinayo basa richifamba. Ngazvikudzwe handiti nokuti mberi kwatinoenda kunashe, mberi kunashe zvodazve kunashe. Thank you so much. Thank you. And takadai zvotonga tigonoti mukoma Olin Anderson chibaba chenyama tinogadzira pfuti varipoenda kugadzira pfuti ende ndinosimbisa kuti mhuri yeZimbabwe izvozvi makatarisira